Chii chinoita kuti mukomana adanane newe asi ozokusiya achienda kunoroora mumwe musikana? Anenge akambokupfimbirei kana achiziva kuti haadi kukuroora? Nhasi ndoda kukubatsirai vasikana kana mukandipa nguva yenyu. Asi pane purobhuremu yevamwe vasikana vanofunga kuti izvi zvinoitika kuvasikana vakaposa chete. Vanotoseka vasikana vanosangana nesituation iyi vachiti havagoni kubata mukomana kana kuti kuva in charge nemukomana. Asi chandoda kukudza ndechekuti kune vakomana vari very good pakuita play dump, zvokuti anotonga akapusa ende anokuita kuti ufile senge ndiwe uri in charge mulife make, asi anozongokusurprise palast minute paanokusiya wakatemba. Kana usati wambosangana nesituation iyi, unogona kusanzwisisa kurwadza kwazvinoita uye pressure inouya nezvinhu izvi panenge pachipinda mameseji mufoni mako, nekuti vanhu vakawanda vanenge vakutoziva kuti ndiwe musikana wake. Munonga mava nenguva yakareba muchidanana, maakuzikanwa nevanhu vakawanda, zvokuti musi waanonzi mukomana iye ari kuroora kana kuti ari kuchata, mameseji nemakozi anopinda akawanda zvekuti unotombofunga kudzima foni. Wese kumaraini kwaunogara, pese paunofamba kana kuenda kumashopu, munhu wese anenge achikumisa achida kunzwa nezvenyaya iyoyo. Vamwe vasikana vanokurwa nepressure zvokuti vanosvika pakutotiza kutochinja nzvimbo yavanogara. Saka nhasi ndoda kukupai mareason 3 ari obvious anokonzeresa kuti zvinhu izvi zviitike. Ndozokupai solution yekuti ungaita sei kana usingadi kuti zvinhu izvi zviitike kwauri, usingadi kutambiswa nevakomana vasingadi havo zvekuroora. Reason number 1 iri obvious ende hatidi kunyanya kupedza nguva titaura nezvayo. Reason number 1 ndiye kuti mukomana anenge agara asingakodi, akangokupfimba achida kungoita zvehit and run, aingodawo musikana waanenge achirara naye achivaraidza nguva. Nhasi iwewo semusikana ndoda kuti ugare waziva kuti kuvakomana kune type 2 yekuchiva. Anogona kuchiva musikana achida kungorara naye pasina kana zvimwe zviripo. Kwete mumwe musikana wokuti akangomutarisa anotoona wife material, anenge achinzwa kuda kuti musikana iyeye ave mumba make, ave mai vevana vake. Saka mukomana anogona kuita crush yekuda kungorara nemunhu, anotoisa full effort kutofirira kupfimba achisa effort yese kusvika ahwina musikana iyeye, asi asingadi kumuroora, zvokuti akanzi tokupa musikana uyu mahara pasina roora anoramba, ende akanzi tokubhadhara kuti ugare nemusikana uyu anoramba, nekuti mumwoyo make anga agara asingadi musikana iyeye. Asi kumuchiva zvekuda kurara naye anenge atori nemafeelings ekutoda kutorara nemusikana iyeye. Ndichazokubatsirai kuti muzive kuti unoziva sei kuti mukomana reason yaari kukupfimbira ndiye kungoda kutamba newe here, kana kuti unoona sei kuti mukomana ari serious ari kutokupfimba zvekuda kuroora. Asi chandati mugare maziva ndechekuti kune vakomana vasingagoni kugara asina musikana. Anoda togara aine musikana waanombotaura naye, achivarairwa naye, nekutiwo anombomudaidza kumba kwake achirara naye. Vamwe vasikana vanobva vaita pressure yekuda kuziva kuti ndinoziva sei kuti mukomana uyu haandidi nekuti tiri kutambisirwa nguva. Hongu zvinhu ndichazviitira video ndinyatsotsanangura, asi kakawanda kacho zvinotooneka. Pane kumwe kudanana kuti unoona kuti ndini ndega ndiri kuisa effort. Pane pamwe pamunonyatsoona vasikana kuti panapa ndine kangu kumanikidzira zvinhu kandiri kuita. Relationship yenyu inenge isina kubalanza, effort inenge ichibva one side rako iwewo semusikana. Kudanana kunofanira kuita 50-50 muchiisa effort yakafanana. Asi pamwe pachoka unotozviona asi unozviignore nenyaya yekuti mukomana iye unongochinyatsomuda zvechokwadi, saka unongochedza kumisikidza uchiti zvimwe zvichaita, zvimwe achakudawo semadiri aanokuita, asi mukomana iyeye anenge agara hake asingakudi. Ndo reason number 1. Reason number 2 ndeyekuti reason iyi hamuzoitauri henyu sevasikana pamunenge masiyiwa. Mune mangotaura side 1 rekuti heye akandisiya, heye akanditambisa. Asi reason number 2 ndeyekuti iwewo semusikana pamwe pacho unenge wakaramba kuchinja kuti uite zvinhu zvaanoda pamukadzi waanoda kuzoroora.
Pamwe pacho mukomana anogona kunge anga achitokuda zvechokwadi, asi anogona kunge akamboita patience dzekufungidzira kuti uchabvuma kuchinja kana kuti uchabvuma kusiya zvimwe zvinhu, asi iwewo unobva waramba kuchinja. Chandoda kuti uzive iwewo semusikana nhasi ndechekuti chinhu chinonzi wife material, murume wese ane picture yewife material yakasiyana neyeumwe. Inini zvandinoti ndiwo wife material kune umwe murume zvakatosiyana. Ndiri kurevei? Mukomana anogona kunge akakupfimba iwewe uchiita zvekuenda kumaclubs, uchiita zvekuenda kumashows, uchitomwa doro kana kuti uchitoputa shisha. Asi kana akuda kukuroora, haadi mukadzi anoita zvinhu izvozvo. Kwaari hakuna wife material inoita zvinhu izvozvo. Saka anogona kuda kukuchinja, even makatombozviita mese, asi vamweni vasikana vanoramba. Anonga achiziva kuti akaramba achiita zvinhu izvozvo, iwe ukaramba uchiita zvinhu izvozvo, zvichava easy kuti shamwari dzake dzirare newe, ende unenge uri easy access kune vamwe varume. Kwachizoita vamwe varume vekuti haana problem nekuita mukadzi anomwa doro, anototora mukadzi wake achitoenda naye vachienda kunomwa vachidzokera kumba, haana dambudziko nazvo. Asi kune vamwe varume vanototi hakuna wife material yakadaro. Saka pamwe pacho mukomana anogona kuedza kukuchinja kuti umeche picture yewife material yaainayo mumusoro make, asi iwewo semusikana unoramba kuadjusta kuti umeche picture iyoyo. Saka paanosangana hake nemumwe munhu anomecha picture iyoyo, anobva atoenda kune munhu iyeye faster ipapo. Saka anombovaraidza achidanana newe achifunga kuti uchachinja, asi paunoramba, paanosangana nemunhu akamecha picture yewife material iri musoro make, anogona kubva aenda. Pane imwe situation yekuti mukomana anonga akakupfimba achida kutoita hit and run, achida kurara newe obva akutambisa obva aenda, asi pakudanana kwaanoita newe mwoyo wake unobva wanwirira, anobva atanga kukuda. Saka anozotanga manje kuda kukuchinja kaunhu kaakasangana newe uinako kai kuchichida zvekukuisa padheni, asi iwewo semusikana unobva waramba kuchinja, unobva wada kuramba uchiita unhu hwekusango hwaakakuona uchiita. Saka ipopapo futi anogona kukusiya kana akawana musikana anobvuma kuchinja. Zvandiri kutaura zvinogona kuti nedzeye kunzwisisa, asi munhu anoda kunyatsonzwisisa anogona kunzwisisa kuri kuenda pfungwa yangu. Zvinhu zvinonganya kurambwa kuchinja nevasikana vakawanda, zvinhu zvinoti 1 shamwari dzake dzaaitamba nadzo, eidha vanhu vasvinu kana kuti havasi, vasikana havanyanyi kuda kuchinja shamwari dzavo. Zvoti 2 mapfekero, zvoti 3 masocial media account. Mukomana anogona kutarisa social media account yako, uona mavhidhiyo awaiposta, video content yawaiita haisi kunyatsomuitira. Saka anogona kudza kuti wadii wachinja content, delete account yako kana kuti chinjanishi. Asi musikana achitarisa nhamba yemafollowers aainawo, aaka-attracta nekuita zvinhu izvozvo, vamwe vasikana vanogona kuramba. Saka zvinhu zvakasiyana-siyana zvokuti musikana anogona kuramba kuchinja, asi imi munonatsoziva kuti pane vamwe vakomana akambondiudza kuti siya zvakati tigarisane, inini ndakaramba. Ndo imwe reason inogona kuita kuti uzongoona mukomana aroora mumwe musikana. Anongoramba achidanana newe achiti uchachinja, asi ukaramba kuchinja anozongoenda ozongoona akuroora mumwe munhu, asi iye anga achidanana newe. Reason number 3 inova yokupedzisira ndeyekuti pamwe pacho musikana anogona kutodhileya. Mukomana atova redi kuroora, asi musikana anga achiti handisati ndaredi, ndoda kumboachivha career yangu, ndoda kumbopedza chikoro. Asi mukomana anenge achitoona time yake yamuperera yekuti achiroora achisa munhu pamba. Saka akazowana hake ari redi, anogona kubva atoroora, iwe otokusiyako uchiita zvecareer yako. Pozouya situation yechi2 yekuti mukomana anogona kunge aunganidza mari, asi iwewo semusikana unenge uchitaura kuti mari yawaunganidza haikwani. Pamwe pacho madhimandi anenge ari too high, zvisingameche nehomwe yemukomana wako iwewe. So menzaniso maybe mari yaawana inogona kukwana only 80% yeroora. Vasikana vakwanda wamazuva ano vari kuda type yeroora yaya yekuti roora racho rinoita kunge muchato, rinotounganidzwa vanhu, makeke, dheko, rinonga rine yamunoti roora squad, patori nevaperekedzi vakatotengerwa hembe dzavo. Vasikana vakwanda ndozvaanenge achida, asi homwe yemukomana inenge ichiramba kuti iafode zvinhu izvozvo. Saka pamwe pacho musikana anogona kuramba akatsika kuti inini nelevel rangu, inini nedegree rangu, handisi kuda kuroorwa zviri chipi zvakadhakwa kana kuti kuroorwa zvechinyararire zvaizvai. Anenge achida kuti roora rake rindengendese nyika, asi mukomana anenge asiri kuzvikwanisa. Pamwe pacho vakomana vanosetawo lifestyle yefeki.
iwe unogona kutarisa lifestyle yake, maybe nekamota kainako, wofungidzira kuti mari anayo asi ari kuramba, asi deep down mukomana zvinenge zvisiri kutombomubalanzira zvachose, anonga asiri kutokwanisa. Saka akazoona munhu anomutaurira kuti aiwa, chakakosha kudanana, mari yauinayo iyoyo hande unondiroora, tozongounganidza zvimwe zvinhu taakutogara tese. Anogona kushandisa bhajeti raanga akaunganidza achiti ada kuroora iwewe, oshandisa mari iyoyo kuenda kunoroora mumwe munhu. Saka mari yako yanga ainayo yekukuroora inogona kuenda kunoroora mumwe munhu, nenyaya yekuita mastandards ari very high ekuti mukomana haasi kukwanisa kuafodha mastandards iwawo, unenge uchidhura, price yako inenge iri too expensive. Saka pamunenge muchiitira nharo nemukomana paya, iwo iva munhu anonyatsotaritsisa. Paunenge uchimupa pressure uchitaura zvaanoda, taura kuti muri kuwirirana here. Ukaona akutanga kakuneta, ukaona akungonyepera kubvumira nezvauri kutaura, kakawanda kacho kurumidza kuchinja, kurumidza kurivhesa, nekuti anogona kungoenda, nekuti anenge asingazvikwanisi. Kukuda anga achikuda, asi unenge wamudhurira, he cannot afford you. Panapa taakutaura kuti ungaita sei kuti zvinhu izvi zvisaitika kwauri, kana kuti ungaita sei kuti usatambiswa nevakomana vanodanana newe vachidawo kuzodarika havo kuenda kunoroora vamwe vanhu. Chekutanga, marriage, kudanana kwenyu ngakuve neplan. Dananai zvakarongeka, dananai zvine formula. Kudanana kunofanira kutreatwa sebusiness, nekuti mubusiness unenge uchiinvesta mari yako. Ndo zvakafanana nekudanana kana kuti nerelationship, unenge uchiinvesta time yako, unenge uchiinvesta mwoyo wako. Saka zvinhu zvinofanira kurongeka. Mukomana achitanga kukufimba iwo, gara naye pasi muonesana kuti iwe unoda nguva yakareba sei kuti undizive, kuti uone kuti zvinoita here kuti ndive mukadzi wako kana kuti hazviite. Mukomana obva ataura period yaanoda, maybe 8 months, maybe igore 1. Gore iroro richingopera, next dzega makufanira kuita, akufanira kuenda kunozivikanwa nevabereki vako, iwewe uchiendawo kunoziva vabereki vake. Haafaniri kuramba, ende haana pekuramba napo, nekuti stage iyi hapana mari inodiwa. Ukangoona ari kutsika madziro, gara wasiyana naye, gara warambana naye. Hakuna mukomana akakwana akarongeka anoziva zvaanoita, anoda more than 1 year kuti adecide kuti anoda kukuroora here kana kuti haadi. Asi kana abvuma kuta stage iyoyo, maparents ako akukuziya, iwe wakuziyawo maparents ake, kubva ipapo language yenyu yamakutaura yakufanira kuva yekuroorana, yakufanira kuva yekugara mese. Makufanira kutotanga kutoturonga muchitobatsirana nekuita mabhajeti ekuti muroorane, ekuti mugare mese. Panopera gore munofanira kunge matova nedate ritori fixed rekuroorana. Imimi pamuri kuzombosvika kuma 4 years 5 years munenge muchimboitei, ende munenge muchiti muri kuite, ende munenge muchiti makanaka kupi. Zvinhu zvenyu ngazvirongeke. Kudanana kwenyu ngakuve nemastages. Mutozoti asara nenguva yakati kuti tusvike pastage yakati. Ndokuti usatambiswa nemukomana, ende ndokuti asakupedzera nguva yakareba, ende ndokuti ukurumidze kuona kuti panapa hatina kwatiri kuenda, wokurumidza kukata zvinhu. Kana munhu achienda oenda hake, wotanga zvimwe zvinhu. Asi vasikana vakawanda chiri kukuomerai kuti mutadze kuita zvinhu izvi, kana kuti mutadze kuronga zvinhu izvi, inyaya yemadananira muri kuita. Mazuva ano vanhu varikungotanga kudanana pasina kana kupfimbana. Unonzwa kuti vanhu vakutodanana vakutorara vese vasina kana kumbopfimbana zviri official zvekuti vakupfimbana, kana kuti mukomana wacho unenge wakamutorera mumwe munhu. Saka kuti muzonyatsoita zvekudanana zvakarongeka, wega unenge uchitonyara. Pamwe pacho ukamubvunza anogona kuti iwe tiri kudanana, auza tiri kudanana ndiani, asi manga muchirara mese, handiti muri kuona. Saka zvinhu zvakatanga zvisina order, zviri easy kuti uitiswe. Kudanana ngakuve neorder, kudanana ngakuve neformula. Kubva pazvinotangira mogara maonesana, kana zvichiita zvinoita, kana zvisingaiti hazviiti. Mukasangodaro chete, mukangoita zvemujolo, mukangoita zvespeed, ameno yenyu munonyura, ene ndimi munotambiswa, ene ndimi munozochema futi mangwana. Kana paine zvandasirira zvakakosha zvinoda kuti munhu aziye, ndapota tiudziyewo mucomment section, tibatsirane mapoints andisina kutaura panapa. Asi zvimweni zvacho ndicharambawo ndichitaura research, ndichitumira mavideos apo neapo.